Yeah? Nakaipa ndokonjulete. Ndakutobvisa. Chachaya. Chachaya baba. Chachaya. Vatanga kuti. Maza atotenga kupi mai? Hakuna. Ndautenda kumusha. Pazai. Pazai. Ajita boy. Ya mawana shazi zaina minuti vatita sei mabasa achona hakuna. Yakupazira takada. Fanyira madhira ina pana chinobuda. Sha mawani sha. Netunisika tikototoita seko sha. Pana zobuda apa. Zvadhakwa sha. Avana datotenga natotozotenga sha. Ori vatenga sana chatenga papa. Amenuka kuti wada kutenge kuti. Vari kuredha. Mawani. Pakaipa. Shatimiro tu. But hey boy re kuda. Unasabe. Ndatoshaya mararamira. Kurarama munhu wakurwadza chamari. Hapana. Chama unopasa shama. Aiwa mupo gani? Amupo hivi. Mawana. Mawana. Ndio zovale. Mawana. Boy re. Mawana. Paipa. Atombofana kubvisa yedu asi pamwe aona kuti nyara undokatiwandira mari kudai yachibai yatibatirana tende nacho rai vamsori vavo tende nacho kochitena Everyone. Everyone. Where does Kuda. Akusisina zvisezo. Avana ndinatogugura remandaza watobanda ndikini sime ratobamuka. Ratobamuka hapana. Atakutongoenda pasi pemupopo ndopata kutopizirani. Wedzera ndikini. Wedzera yodzokera kumusha. Aiwa anokena munhu. Aiwa ndirendazi. Anokena munhu menazi. Anokena menazi. Unacho usomboda mafanisi. Saka vari kupunzangana apa ndakuwela ka information. Chese illegal structure yese ifana kuti. Illegal product unopanga beginner first. Anda materials kama hausi respect the materials. Materials. Materials ka. Hausta nyengerera. Hausta nyengerera. Sala rokondero rokwanja ndiri. Ati mbomukendeza ndazona zviri uri kuconnect hapa. Ndakaroma black wadhadha wekudyira gori vari koneta vane zvimamboma nyama bari mukuzona seibo here kuitika aiwani pafeya unoziva kuti panonga nesichazede muno mapana bhobozi muno mukangukudhakwire bonsaka saza vanaonana jose unongonza instrument mudhuri wari kupunza uko kune mukuko unoza kune rimwe jarata rakaipa top to down neriri rata rokuti kabhena unochamba nao bari muno musimbi idhina kana vari kubhena iwe adhono kuti wai jose chekwane ngoro but asimbopunzira mheratara varingwasiya rimwe rata vachichira nekutonorwa riri ati apa amene sikazomafungira pamwe ndavagira vanhu adhono But ndanda yacho bosi ndanda ikawedzera yatokwanje pano patangotandara asi kutandara dzomira tatato pangowanda pekuti titandarire bosi wakabvisa nini kati munenge ama playing ground saka wangoridha but asiri but kwandiri aiwa bosi anese kana asikanaini kwabatwa nhuru weki zvakutowanda mai bosi vanhu vanonga vakuita zera musango wakubata huru
Sana zatochinja maisteri handukete yangu steri yatochinja patona because anotichera kuti hapana awama awaifukiza mambeta chimezha kuti dunhu racho ramira sere oskana Paza vatombopinda apa nomangoudzonza aiwa asi ndozozuka I don't know, and that's checking up. ari kutsvaka mawana ivaona ari kutsvacha jevi polisi kuseni ndikanzuru chebo zvitodzika shamwari asitombojaisi kutopwanya shamwari kuti zvinhu zvisiri pamutemo mudhuri zvakaita semabhoisikausikona wedzera saka lukuti masvika dunhu rabhamuka shadunhu radunhu seusiri kuringi kushanganzwa tsitsi wakadonatsimba dzatonetswa tsitsi dzekurakatira pasi amatakidha asi amadhena asunga asimawa here matakidha chirivini matakisho shamwani kunopwanya zvinhu so mukasvika pakavharwa pasina munhu munombodetsa kuti sezvinhu mukati andopaona nechinodzvobora icho chinodesi chodzombora majora zvinhu zvemunhu mari mafiriji sizvanadzona mafiriji amina disinozosu mafiriji emunhu munotaura kuti simudzei zvinhu pasaidi Wedzera atorwa laitika bozi anokurwa nechimushini kweda chimushini chawo yanga apodo mira kusaidi koko yanga apodo apa mato mushadhu Enda hatita ureda munotobvisa marata shawedzera shawedzera marata uzakuti chikiro vari kutouya ende vari kutouya hautombomira avatodhuzere vari kudhumura pamofela ukadai gumbo rakabuda nebhureki rakadeso ibhureki wadhafiriji negrosari zviri kutengeswa zvese zvaharwa clinton kuhara zvinhu indatopinzirwa mvomfuka ndikugaufuka nanyuka zvikati panya but nekutapura kwati kuitiwo clinton kana tinorarama timudzipa pakaipa hapo but ngavaisiwo sense vane kudzimba kwavo futi kwavanogara vane kudzimba kwavo kwavanogara ivo havarwadziwe here kana vari mai vacho vachitanga vati bvisei zvinhu zvakanaka moita umt mupwanya unachomirirawo munhu achibvisauzi munhu anoruza zvinhu mari vanoinisa vana kuchikoro neizvozvo sadara inonzi black to black skin muchidorovana kuti zvitaura black against